vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadiko zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndikuda kureurura, ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura kuti I am in love with two men. Saka one is my husband. Ende zvandakaita mukomanashi, it is truly evil. Ende ndinotonzwa kutozvinyarira nezvinhu izvo zvandakaita. Because the other guy, when I got married, he played like a very big role pakuroorwa kwangu, because ndiye ainge atori best man pamuchato wangu. Iye murume wangu ainge aine best friend yake from high school, uyo waainge achida kuti ange achizova his own best man. But mukomanashi ndakabva ndadzvanya mabutton, ndikabva ndazoita kuti ange achizoita go ahead with my decision that I had taken, kuti I was the one who was going to choose everything and anyone that was going to attend at my wedding. Saka ndakabva ndabhana friend yake, because iye manje ainge ari munhu wekuti ainge achiona kuti there was something that was going on between me and my friend. So this guy that I am dating, we were in the same class, saka we were friends, but munongozivawo kuti it is very rare kuti murume nemukadzi munge muchingonzi muri ma friends without any benefits. So with time we ended up sleeping together, and tainge tichiti zvimwe kuda we were going to get married to each other, but things happened somehow. I did not plan to fall in love with my current husband. Saka iye akabva azongonditi, okay, I respect your decision. Saka iwewe uruda kuti inini ndinge ndichizoita sei? Ndikabva ndamuti, newewe uruda kuti unge uchitsvakawo munhu, you have to use your mind, don't use your heart, because your heart belongs to me and my heart belongs to you. Saka ndichisarudza murume wangu iye, he had a good job, and sure I made that good decision, because ndigere bo uye ndigere muno muZim, but ndikutorarama kaupenyu katori bo chaizvo. So mukomanashi akabva akangotsvakawo mukadzi waasingade, neniwo murume wandigere naye handimudi. It is just that he is able to give me a good life. So mukomanashi, that is what we decided. But at that time ndakabva ndatorambidza murume wangu ndichiti handichadi kukuona uchishamwaridzana nefriend yako, because I saw kuti the guy aizoita kuti murume wangu ange achizongwara. So I wanted this guy to be there on each and every step of the way on my wedding day. So akabva azova my best man, and murume wangu hatombozvizivi kutoti this guy who played like a big role on our wedding is a man uyo wandichiri kutodanana naye before our wedding. Manje tainge takawirirana kuti handiti wava kuona kuti inini ndava kuchata, saka tikufanira kuti tinge tichizongorara tose for the last time. So sezvo tainge tichiita marun arounds tichitsvakawo izvo zvatainge tichifanira kuti tinge tichizoshandisa on my wedding day, and my husband was ever busy trying to find money. Saka aingonditi ndinge ndichingofamba nevaperekedzi vangu ava vaviri ndichifamba nevaperekedzi vangu vari vaviri. So the other girl did not even know kutoti I was dating that guy. So a week before my wedding, that was when we got the chance ndokubva tambobuda zvedu tikaenda kuma outing. Takaenda tikanofara. We were booked at this other guest house ikoko mukoma. Takafara, kwakaitwa bonde long time zvekutoti iye ndakatomuudza kutoti ndainge ndichida kutoti ange achitombono system yake. Saka akabva azoenda kune vamwe sekuru avo vakabva vazomupa guchu, uye zvekare tiriko ikoko ainge atori nemamwe mapirits aaipota achinwa kuitira kuti tinge tichitomborovana damba refu. So we then returned back. So on my wedding day akabva azouya padhuze neni achitoita sekunge we were just talking. Akabva andiudza kuti I never thought kuti you were this beautiful, hatifaniri kuti tinge tichiregedzana. On that day I told him kuti zvainge zvatovharana, but mwoyo wangu wainge uchindirwadza kumuona akasuwa. That was when I went on my honeymoon with my husband, but munhu ainge achingonditextera until I told him kuti I was sorry for everything that I had said to him on my wedding day. Ndichimuudza kuti I did not love him, but I loved him with all of my heart. Iye akabva anditi, I am so grateful because you are very beautiful.
so even after the honeymoon ndakazoti ndadzoka munhu aingoramba achingorara neni so much that I don't even know kuti if our first child, if my child really belongs to my husband kana kuti nhumbu iyoyo ndakatongoipiwawo neboyfriend yangu. I don't want to lie to you mukoma, zvinhu zvandiri kuita I know kuti it is very wrong, but dambudziko riripo nderekuti boyfriend ndinomuda, at the same time ndinodawo murume uyu wandiri kugara naye because iye anondipawo a comfortable life. Tell me naimi, ndianiko asingadewo kurarama kaupenyu sekandinorarama? Mukoma Nashi muno muzimu I actually have 3 maids. You should see the house that I live in, and kana kuri kunzi mukaonawo the lifestyle that I have, you can maybe at least understand. You won't even believe kuti kana ndava kuda kutenga zvandinenge ndichida kutenga, sometimes my husband, he can even tell me to go and shop in Turkey kana ku Dubai kana ku China. So that is why I chose my husband. I did not choose him out of love, but ndakashandisa pfungwa dzangu ndikabva ndacalculate. At the same time iyo boyfriend yangu did the same, even though he cannot afford the life that I am living. So ndinotopota ndichitomupa mari izvezvizvi mukadzi wake foni yaari kushandisa, mukadzi iye hatombozvizivi kutoti pandakaenda kuChina, when I returned back I had a phone that I gave to her husband and the husband gifted to her. So I just wish kuti if it was possible dai kwainge kuchinzi kune imwe nzvimbo ndaisva hangu ndaenda kunyika kwacho ikoko, kwekutiwo semunhukadzi unotendedzwawo kuti unge uchiva nevarume vaviri, because I am caught between two, because my heart is caught between the hearts of 2 men, a guy that can afford me and a guy that cannot afford me. Ndiyo confession yangu hii mukoma Nashi. Hey Fedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi I am caught between two men. Handizivi kuti ndosarudza ani. Kune umwe uyo anogona kundichengeta neumwe wacho wandinoda asingagoni kundichengeta. So ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi dai kwaiva neimwe nyika yekuti vanhukadziwo taitendedzwa kuti tinge tichiva nevarume vaviri, I would go to that place. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva tapinda munyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, inini ndiri mukomana ane makore 25 years, ndiri kugraduate this year muna October, asi ndiri kuvarsity. Pane zvandakabata now life yangu mukoma Nashi ndingangoti yatova ma1. So nyaya yakatanga mukufara kuboarding house kwandaigara. So mukoma Nashi one weekend takaplana kuenda outing seboys. Inini mari zuva rasvika mari ndainge ndisina, so roommate yangu yainge iine mari. Iye mukutaura kwake aiti mota yaaiva nayo akatenga paakamboshandira kuZambia asati auya kuvarsity, and aiti kumba kwavo kune mari, so akati aizondibhadharira maentrance fees ekupinda paChinoi Caves. So pakuenda takashandisa mota yake, tava kupinda shuwa akabhadhara, asi tava mukati aifarira kumira panzvimbo dzinoyera dziya asingatombotyi. Kondaigotozivei kutoti iye achinomira panzvimbo dzinoyera kwainge kuri kutozama kuti ange achizvichenura, nekuda kwekuti ndozva ainge akatoudzwa nen'anga yake, because friend yangu uyu maoko ake akasviba, haana kuchena mukoma. Some of the things I cannot tell you. Ndinotya kuti maybe ndinokwanisa kuzotsvakwa, but I hope kuti people will understand kana ndikati friend yangu uyu iye maoko ake haana kana kutombochena, maoko ake ane ropa. So takabva tazodzokera kuboarding school, ndikabva ndamubvunza kuti ko why usingatyi kuenda munzvimbo dzinenge dzichinzi dzinoyera, and why is it you ended up dropping something, because ndakamuona kuti there was something that he dropped, even though I did not see kuti what is it exactly that he dropped at that time. Iye akabva azongonditi
ainge achida kuzoenda neni somewhere else because zvaainge aita it was his private life, saka aikwanisa kuzondiudza more about his private life mushure mekunge azoenda neni somewhere else. So mukoma ndainge ndichida kuziva because mufesi wangu uyu sometimes ndaikwanisa kumuka before iye asati amuka, ndaibva ndazoti kana ndikatarisa wallet yake mukoma, wallet inenge yakaita kufuta baba nema-US dollars zvekuti I was starting to steal money from him. Ndakatanga ndambozvomora bhuru 1 ndikabva ndatoona kutoti this guy he does not even know kutoti muwallet make munenge muine mari. Ndakabva ndatanga kumubira mari, so ndakamubira mari for about a month. Munhu ndopa akabva azondiudza kuti ainge achiziva kuti ndainge ndiine kahono kekupota ndichimubira mari, akabva ati dzimwe mari idzi dzamunoba one day dzichakupengesai. This really scared me. Munhu achindiudza kuti ainge achizviziva kuti ndainge ndichimubira apa dzimwe mari dzandainge ndichimubira at the end of the day dzaikwanisa kuzondipengesa, but iye manje akabva azondiudza kuti there was somewhere where he wanted to go with me. Ndokubva tazoenda takati tichinosvika pamba peng'anga yacho ndega ndakatoona kutoti apa pamba peng'anga nekuda kwezvapainge pari uye pakazara vanhu. Fine mukoma takabva tamirirawo kuti nguva yekuti tinge tichizopindawo mudare inge ichizokwana. This was like my first time, mind you. Ininiwo ndakatokurirawo muPentecostal church, so this was like really strange and I was scared of the things that I was doing. So takabva tazopinda mudare memya, then iye akabva azoita zvaakaita, then ng'anga iye yakabva yazonditi ko uyu ari kutsvakeiko mudare mangu uyu. Then friend yangu ikabva yazotaura neng'anga iya kuti he was the one who had brought me to that shrine so that neniwo ndinge ndichizopiwawo mishonga yangu yekuti ndinge ndichizogadzira mari. Ndakabva ndazovhenekewa mukoma, zvikabva zvazonzi painge pachidiwa ropa raamai vangu. Fine mukoma nashi, mushure mekunge ndanzi painge pachidiwa ropa raamai vangu, ndainge ndava kutya kuti kana ndikaramba ng'anga iyi iyo ichinzi ine masimba inokwanisa kana kuzondiuraya, because yakabva yanditi as long as watopinda mudare rangu watoromba iwe, kunyange ukati hauchadi kuromba, but ziva kutoti sezvo glazi iri iro rati pari kudiwa ropa raamai vako, glazi iri ndo richaenda robva ranocheka amai vako ropa muno tobva tatonwa. Ng'anga iya ikabva yatotanga kutoseka. So friend yangu akabva atongonditi uri kufanira kuti unge uchibvuma shamwari because watopinda mumatare avo sekuru ava. So ndakabva ndazobvuma mukoma. Amai vangu ndakatovaona vakabva vatoapia muglazi. Mushure mekunge amai vangu vaapia muglazi, then ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kudziva kana kuenda kurwizi, ndobva ndazouya nemvura. Ndakabva ndazoita sekudaro ndikabva ndazouya nemvura, then ng'anga iya zvekare yakabva yazondisimbisa hana dzangu. So ng'anga iya yakabva yazondisimbisa hana yangu mukoma. So zvaizvezvi mukoma nditori nenjuzu iyo yandiinayo, but njuzu yacho iyoyo ndakatoita yekutotengera. Njuzu iyi yakanzi yakatobva kuIndian Ocean, ndiyo yandinoshanda nayo, but mukoma nashi dambudziko iro randava kusangana naro, njuzu iyi ndakagara nayo about ndingangoti 2 months ndichigara nayo, then mumwedzi wechinumber 3 njuzu iyi manje yakabva yazondiudza kuti iyo yainge ichida kuti inge ichizorara neni. Fine mukoma nashi, njuzu iyi yakati yainge ichida kurara neni, ndikabva ndabvuma because iyo kunaka yakanaka zvisingaiti mukoma, but ndainge ndisinganzwisisi kuti zvino kana paya patinenge tozoita bonde ndichaita nayo bonde nepapi. Ndakabva ndatoshamisika kutoti iyo itori nesikarudzi yemunhukadzi, but sikarudzi yacho iri kubesu uko. Ndokubva taita bonde mukoma. So takati taita bonde kudaro ndikabva ndazoona kutoti mangwana acho sikarudzi yangu yakabva yazomuka ichichururuka urwa. Ndikabva ndazogadzirirwa mishonga iyo yandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonwa mishonga iyoyo. So mukoma ndinotogara ndiine 2 liters changu chemishonga iyo yandinopota ndichigadzirirwa navo sekuru vaya avo vakandirombesa. Saka right now sekuru ava vari kurwara like seriously. Saka vakabva vazotidana kudare kwavo vachidzorera zvinhu izvo zvavakatipa, because vana vavo ivo vari kuti havakwanise kuti vange vachienderera mberi nebasa iri ravainge vachiita sekuru ava. So mukoma nashi friend yangu iye akatojamuka akati haakwanise kuti ange achidzosera zvinhu izvozvo because he does not want to suffer.
iniwo mukoma njuzu iyi ndakataura nayo ndikabva ndaiudza zvose zvatainge takaudzwa navo sekuru ava. Baka njuzu iyi ndakabva ndazotaura nayo ikabva yanditi kana usingadi kunondidzosera kwavari sekuru ava, it is okay, tinokwanisa kungoramba tichingoshandidzana, and it has since promised me kuti it is going to behave itself. Ikati iyo haidi ropa, pane zvimwe chete zvainongodawo pavanhukadzi vamwe vandinodanana navo, so it is too sensitive, the information I cannot share with you. So mukoma ndiyo confession yangu iyo yandiinayo, but ndinogara ndichityama. So mukoma ndiyo confession yangu iyo yandiinayo, fiye yangu iri pakuti sekuru ava sezvo vari ivo vanoziva mishonga yacho iyo yavanopota vachindigadzirira, because kana ndikasatonwa mushonga wacho sikarudzi yangu inototanga kutochururuka hurwa nekuda kwekuti ndiri kugara ndichingoita bonde nenjuzu yangu iyi. Ivedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyo mucomment section. Hanzi ndinoitawo bonde nenjuzu yangu, but kana ndaita bonde nenjuzu ndinobva ndatanga kubuda hurwa. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So inini mukoma Nashi ndakapiwawo mushonga nambuya vangu. So at that time ndainge ndichiri kutoshandira vamwe mother, so vainge vaine hutsinye sei. At that time mukoma ndainge ndatozviudza kutoti apa ndoda kutomborevhenja munhu. In my life I had taught myself kuti handidi kudanana nemurume wemunhu, but ipapo manje ndakabva ndatogarwa nemweya waSatani, mweya wekugehena. Ndikabva ndatozviudza kutoti mukadzi uyu ndoda kuti ange achimborwadziwa, because madam boss vangu vainge vaine hutsinye. Dzimwe nguva mukoma vaikwanisa kungoti paya kana iwe uchiita mabasa ako epanze vobva vatongobuda, but vachinobuda vaibva vatokiya madhoo. Ndaizotongoswera muswere wese wezuva mukoma ndakagara panze. Ndakazoenda komba for my off days, then ndikabva ndazotaura nambuya vangu vakabva vazondipa mushonga. Ndine mushonga wegwezva varume wandakapiwa nambuya vangu. Ndakangoti ndichingodzoka kudai, murume wacho ndiye akauya akabva azonditora. Murume wacho ndiye akabva azouya akanditora kushowgrounds, ndokwandakaburikira mukoma. Ndakangoti ndichingonopinda mumotikari, iye akabva anditi no, come and sit in the front. Ndikabva ndatoziva kutoti zvainge, ndikabva ndatoti henaro zvangu zvainge zvaita. Ndakati ndichinogara kufront mukoma ainge ava kuti achidriver achingonditarisa. Ndikabva ndati cause you like what you see, akabva ati ehe. Ndikabva ndatofura makumbo paya atotanga kutondibata. By the time that we got to his place tainge tatova murudo, ndokutotanga kwandakatoita kutodanana nemurume wamadam boss. Kubva ipapo mukoma ndakabva ndazongotanga kudanana nevarumewo vemuarea imomo, sezvo kwainge kuri kumayadhi, ndo kutotanga kutodanana nembinga kwandakaita. Nanhasi uno ndigere kuno kumayadhi mukoma, ndinongomhanya nembinga chete. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Hanzi inini ndinongomhanya nembinga chete, uye ndine mushonga wandakapiwa nagogo vangu wegwezva varume. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.